Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 42 years kuberekwa, mukoma nashi. Ndine nyaya iri kundibata mumwoyo mangu muupenyu hwangu. Yedu yekuda kuchengeterwa vana yakaoma mukoma. Vamwene vangu vakasiya vagadza mwana wangu mashavi ehuroi. Nyaya yangu yakatangira apa. Inini ndakaroorwa. Pandakaroorwa mainge muri mugore ra2009. Pamusha paiva navamwene vatezvara vangu vanonzi vakafa kare kuma2000. Saka hanzi vatezvara vangu zuva iro ravakafa hanzi ndozuva ravakatanga kumuka chipoko. Pakabva pachizouya vana tsikamutanda, asi panana tsikamutanda vacho vakauya, murume wangu akazondiudza kuti hanzi vakazototanga kutorovana nekuti vainge vava kusawirirana. Vainge vari vatatu vanatsikamutanda ava. Saka hanzi umwe wacho 1 ainge ava kuti no, muri kupomedzera munhu asina mhosva, nekuti vamwene vangu vanonzi vakabatwa nemutanda ipapo. But umwe wacho akabva aramba, akabva ati muri kupomedzera munhu asina kana mhosva, siyanai naye. Vakazotobvapo hanzi vava kudzingwa vachinzi shuwa mungada kuuya kuzoita zvefaiti pamba pangu. But mushure mekunge ndaziva zvose izvo zvandava kuziva, I know kuti pane zvakatoitika. Vamwene vangu vanenge vakagadzira umwe tsikamutanda wacho kuti iye ange achizomira navo. Saka amwene vangu ndivo vakakonzeresa kufa kwakaita vatezvara. Amwene vangu ndivo vakazosara vachirera vana vari voga. Vamwene vangu vainge vachigara kuGlenora pamba pavo. Mind you, ndangochinjawo ndikati kuGlenora, but sandiko kune imba yavo pavainge vasiyirwa navatezvara vangu. Saka inini ndichiroorwa ndakasvikira mumaoko avamwene vangu. Ndakagara navamwene vangu 2 years, ndipo patakazotama. Ipapo ndainge ndava kuenda kunoshanda kuJoni, uko kwainge kwagara kuina sisi vangu. Ndakatanga kushanda, ndakazodaidza murume wangu akauya, tikatanga kushanda tose tichigara muJoni. Saka taipota tichienda kumusha tichinoona mwana zvekare navamwene vangu, todzokera kubasa kunoshanda. Saka amwene vangu vakazokumbira kuti mwana taisafanira kuti tinge tichimutambudza, because zvainge zvoitika ndezvekuti dzimwe nguva ndaimbopota ndichinosiya mwana kuna amai vangu. Saka vakabva vachizoti mwana uyu munoti kana mukaenda naye munomusiya ikoko, kana mava Joni mobva machizoudza amai kumusha uko kuti vange vachimutsvakira nzvimbo kumusha ikoko, obvatanga futi kuenda kune chimwe chikoro. Zvechokwadi ndo zvainge zvichiitika, because mwana ndaiti ndikaenda naye kuna mamawo vaizoramba kuti mwana ndinge ndichinomusiya kuna vamwene vangu. Mwana uyu mukomanashe ainge ava ne9 years, vachiti ndaneta kugara ndoga, saka ndoda munhu wekuti ndinogara naye permanent anenge achindibatsirawo tumabasa twepamusha. Saka ndakabva ndasiya mwana wangu tichizodzokera kubasa zviri kuJoni. Izvi zvakaitika muri mugore ra2022. Mwana akatanga kugara permanently nambuya vake kusvika last year pakazofa vamwene vangu. Ndakatora mwana wangu ndikatanga kugara naye muJoni. Saka pandainge ndava kugara nemwana ndakatanga kunotisa machanges pamwana. Mwana ainge ava kupota achingoita mamudzi usina kana chaunenge wamutadzira. Aingomuka asingadi kumhoresa vanhu. Saka ndakatanga kunyatsokuongorora mwana wangu nekuti ndaimuziva kubva achiri mudiki. Chaindinetsa ndechekuti sei ainge achinja. Ndipo pandakaona kuti mwana wangu aita sekunge anopota achigarwa, ende aiti kana agarwa kudaro, kana simba raaita
hakuna munhu aikwanisa kumisidzana naye kuita kunge ane dhimoni. Saka ndakabva ndazotanga kunyengerera mwana wangu kusvika azotanga kutaura kuti ainge akadzidziswa zvekumuka usiku nagogo vake, uye zvekare nekudya nyama idzo dzaiti nyama idzi taizodzidya chava chimukuyu, asi ainge achitoti dzinenge dziri nyama dzevanhu vanenge vakafa. Anoti ndaipota ndichimuka nagogo tichienda kunopinda mudzimba dzevanhu. Anoti iye pavaisvika pamba pemunhu wavanenge vachida kuroya, hanzi vaipinda mumba make munhu iyeye vakaita zvekufuratira nekudya nyama yevanhu. Saka ari kuti ndine nyora dzandakatemererwa nambuya. Hanzi basa renyora idzi nderekuti anokwanisa kuti ange achimutswa nevamwe varoyi, zvekare nekubhururuka ari murusero. Mukomanachi ndakabatikana pandakanzwa nyaya iyi. Ndakazvituka kuti sei ndakatadza kuchengeta mwana wangu ndoga, kana murume wangu ndiri kushaya kuti ndomuudza sei kuti mai vako vainge vari muroyi, even though painge paine zvainge zvakamboitika. Saka ndinokumbirawo help mukomanachi, kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsirawo, please help me. Kana ariko munhu anokwanisa kundibatsira, munokwanisa kubata mukomanachi wondiudza kuti ndingazokubataiwo sei, nekuti ndatova Norway. Mwana wangu ava ne3 weeks ari kurarama nemvura nemaheu, anoramba chikafu chiri solid. Iye ari kuti pane kwavakaenda, hanzi vaenda ikoko vakanodya mufundisi, saka vari kufufutirwa iye nevamwe vake. Hanzi tose takafufutirwa mama nenyama yavamufundisi vatakadya, taisafanira kunge takadya nyama yavo. Atova ne3 weeks mukoma, achingorarama nemvura nemaheu. Apa haasi kutomboita sekunge munhu asiri kudya, ari kutowedzera kutosimba. Mwana wangu mukoma ndikuda kuti ange achibviswa mashavi awa euroyi. Kuchechi, kana tikada kuenda kuchechi, panongoitika zvimwe zvinhu zvekuti zvinotipa confusion. Saka ndine matables angu mutauni umu. Pose pandinoenda kuchechi, kumatables kwangu musikana anenge achindishandira, it's either anokwanisa kungotiza nemari kana kuti panokwanisa kungoitika mamwe mabad luck mubusiness. Saka ndinotoona kutoti it's a warning yekuti ndisambofa ndakadzokera zvikari kuchechi nemwana uyu. Ndokusaka ndiri kuda munhu anokwanisa kundibatsira nenzira dzechivanhu. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndiri kutopiwa warning yekuti usambofa zvako wakaenda kuchechi. Kana ukangoda kuenda kuchechi uchazviona pakaipa. Ngativabatsireiwo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Uroyi huriko, kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kufungidzira kuti zvimwe kuda majokes. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi ndakadanana nemukadzi wen'anga, ndakagadzirwa iye zvino ndava kubuda mazamu. Mukomanashi haasati akura but ari kuita achikura. Please help. Ndauyawo nenyaya yangu kumaconfessions, zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Mukoma ndiri murume ane makore 38 years kuberekwa. Handina mhuri, handina mwana kana mukadzi. Zvekuita mhuri ndidzo mhiko dzangu dzandakapiwa nen'anga yakandipa mushonga wekurima. Mukoma, inini ndinogara kunoku kuHarare, ndiko kune imba yangu. Imba yangu mukoma inotoita sekunge lodge. Ndakanzi ndinge ndichivaka imba yakakura chaizvo, saka ndakatengawo stendi kunogara vanhu vane zvinhu zvavo. Imba yangu itori mujinga megomo. Vazhinji vanotorasikira pamba pangu vachifungidzira kuti zvimwe kuda palodge kana kuti pahotel nekuda kwekuti yakakura. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichivaka imba yakakura saizvozvo, kuitira kuti tunhu twandakapiwa tunondipa mari twunge tuchizoita freedom. Saka ndakanzi handifanire kuti
ndinge ndichingodanana nemunhu nje ndisati ndazivisa sekuru. Avo vacho vakandibatsira vakanditi kana uchida kusangana nemukadzi pabonde for the first time unotanga wauya kuno. Saka kana ndaenda ikoko ndipo pandinozorara nemudzimai wavo uyo wavanoshandisa pamhiko dzacho idzodzo dzeurombwa. Kana ukarombera mudare ravo unorara nemukadzi wavo, then wobva wachizoenda wobva wachizotanga hako kudanana nemukadzi uyo waunenge wava kufambidzana naye. Saka vakadzi vose avo vandinenge ndichifambidzana navo, even though ndichifambidzana nemukadzi one at a time, but anozofa, anongotanga kurwara kazhinji kacho anenge achingoti mudumbu kana kuti musoro, obva atoshayika zvisinganzwisisiki. Mukadzi iyeye ndobva ndachizotanga kutsvaka umwe. Saka kumba kwavo sekuru vane imwe room iyo yavanoti the devil's room. Unopinda imomo wobva wachizorara pafloor. Kana warara pafloor, mukadzi wavo anouya anenge akazvimoneredza nejira dema, obva auya obva arara newe iye ari pamusoro, obva abuda. Ndokutozadzikisa mhiko kwacho kwaunenge waita. Saka kana wapedza kuita saizvozvo unobva wachizopiwa mvumiro yekuti unge uchienda kunorara nemukadzi waunenge uchifambidzana naye, but usina kuzvigeza kana kupukuta sikarudzi yako. Asi hautendedzwi kuti mukadzi iyeye unge uchizodanana naye for more than 3 months. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana nomwe mukadzi. Mukadzi uyu ainge ainewo zvimari zvake. Takasangana kuagricultural show mukomanashi. Iniwo ndine prazi, ndinoitawo zvekurima kumazowe ukoko. Saka ikoko zvekare ndine mushonga weDVC. Ndakati ndaenda kuagricultural show ndopandakasangana naye tikatanga kutaura. What I liked about her was that she was a good business woman. Pandakamupfimba mukoma ndakabva ndachizozviudza kuti uyu mukadzi uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizoronga zano rekuti ndinge ndichizomuroora because ainge akanaka chaizvo. Takafambidzana 3 months dzakati dzapera. Pese ipapo tainge tichidya bota. Saka after 3 months ndainge ndava kusabatika, ndainge ndava kutsvaka umwe munhu. Akazondifonera akabva ati iye ainge aine pamuviri pangu. Mushure mekunge andiudza kuti ainge aine pamuviri pangu, ndakabva ndachizomuti ange achiuya kumba kuti tinge tichizotaurirana because ndainge ndava kutofunga kuti anofanira kuti ange achiibvisa nhumbu iyoyo so that ndisazokanganisa mhiko. But paakasvika ainge achiluka attractive. Ndikabva ndachizotanga kurara naye. Mushure mekunge ndarara naye ndo pandakabva ndachizonzwa izwi rakataura neni rikati iro ndainge ndatoputsa mhiko. Ndakadzokera kudare kwavo. Sekuru vaya havana kumbotaura nezvazvo, but ndainge ndava neumwe wandainge ndava kufambidzana naye. Ndakarara nemudzimai wavo. Saka nemudzimai wavo zvakatanga zviri zvekungozadzikisa mhiko, but takazogumisidzira tava kuti panguva yatinenge tichirara tose tinenge tava kutokisana nekutobatana zvekutorakidza kuti tainge tava vanhu vainge vava kutonakidzana munyama dzavo. Saka ipapo tiri pakati pekusika bonde mukadzi wen'anga ndakamuudza kuti ndaiva ndiine mafeelings naye, even though ainge akagarwa, but akangonyemwerera akati tozotaura kana tapedza kubata basa. Tapedza paya akangonditi ndichazokufonera. Ndokubva ndachizodzokera mudare rasekuru. Akabva achizondifonera akabva ati naiyewo ainge aine mafeelings neni. Mukoma akazotanga kuuya kumba. Dzimwe nguva aitouya achitorara usiku hwose. Saka ndakazotanga kudanana navo vari vatatu. Mukadzi mutsva uyo wandainge ndichifambidzana naye, iye mukadzi wen'anga, nemukadzi uyo ainge achindiudza kuti ainge aine pamuviri. Nhumbu yacho yakazobva mukomanashi. Saka mukadzi wen'anga akazobata mamessages mufoni, akarwadziwa, akabuda mumba mangu akadzokera hake kumurume wake. Kubva ipapo ndopandakatanga
kurwara, ndichinzwa mudumbu zvekare ndichizotanga kumera mazamu kuita sekunge ndiri munhukadzi. Saka ndakadzokera kudare kwavo. Sekuru vaya vakatomboedza kundipa mishonga yakasiyana siyana, but I know kuti ndakagadzirwa nemukadzi wavo. Zvino ndiri kushaya kuti ndotaurirana naye sei. Iye pose pandinoendako kudare kwasekuru anondiavhoidha, nyangwe ndikada kuvaudza kuti ndava neumwe mukadzi, saka ndoda kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dziya sezvamakareva patakatanga matare acho. Ivo vanongoti uchazodzizadzikisa mhiko dzacho, ndichazokuudzawo zoya uchizodzizadzikisa. Aino kuti ndakagadzirwa nemukadzi uyu wen'anga. Ndiri kudawo help. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I know kuti ndinenge ndakaiswa sort of like rukawo nemukadzi uyu wen'anga. So handizivi kana variko vanhu kunze uko vanenge vaine masimba ekuti vanokwanisa kubvisa rukawo rwacho irworwo. Please ndibetsereiwo, because ari kuita achikura, anokura each and every day. Ndinotofamba ndakapfeka jacket, kunyange zvikanzi kwapisa sei ndinenge ndakangopfeka zibomba jacket chete. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pamwe n'anga yacho nemukadzi wacho iyeye vanotoshandidzana vari pamwe chete. Pamwe ndo zvavanotoita izvozvo. Akomana dzimwe mikuso hanzi ukanorombera mudare macho imomo unofanira kuti unge uchizopota uchirara nemukadzi wen'anga. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndigere kunoku kuCape Town, uye zvekare ndapedza kuparadza mamarriages evanhu. Zvose izvi zvakatanga mushure mekunge ndajoina rimwe WhatsApp group, ndikabva ndachizoudzwa kuti pandiri painge paine mamarine spirits ainge aripo, ainge achida kuti ange achizogadzirwa. Saka takabva tachizoenda kugungwa. Taenda kugungwa, ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichirasa hembe. Saka ndakarasa hembe dzangu dzekudhara, but handina kurasa dzakawanda. Hembe idzi mukomanashi dzakatotorwa negungwa dzikaenda, even though mawaves aiti achienda achidzoka, but hembe idzodzo dzaita sekunge dzainge dzichitoswima dzichienda kusvikira tava kusadziona. Ndikabva ndachizonzi ndige ndichitora matisheti manyowani andainge ndatenga ndikamanyika mumvura, ndikabva ndachizomapfeka ari maviri kudaro, ndokubva tachizodzoka kwatinogara. Kubva ipapo kusvika pari nhasi, mukomanashi ndaparadza mamarriages evanhu kuda anotosvika kana kuma 40 something. Handisi kukunyeperai, vari kuita kuuya vega varume. It does not matter kuti pasocial media, mukombi, in real life. Apa ndiri kudanana nevarungu, vanhu vatema, maSouth African, vekuMalawi, vekuZimbabwe, vekuNigeria. Apa chiri kundinetsa ndechekuti vanhu vose ava vanouya kwandiri vanenge vakatochata, then the person ends up divorcing the wife. Saka ndo zviri kuitikawo kwandiri. Ndiri kushayawo kuziva kuti ndoita sei. Apa admin wegroup racho iroro ane imwe rafu isingaite yekuti kana ukada kutaura naye anokuita rafu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ndicharamba ndichitaura navo vahanzvadzi vedu ava, then ndozouya nefull confession yavo sezvavakataura.